zvikanzi sauti inobva muleki mukadzi wanoti akaita sauti tarisa kumberi unocheukenyi intro iri kugara mainzi. Hello mafia, murise indonzi Mount Zion boss Tman. Pane chiproject chinobuda cha Chama chatakaita pa album papo tina about 10 tracks ziri papo chatakaita. Ndofunga wani yacho ndofunga ndo ya muri kunzveruta iri kuti rapasa. Na Chama tane nguva yakati atikwanisa kutaura takabva rini tichishanda because ndinoona kunge munhu anoshandika naye. Saka tane chitime chatana nacho ichi long time. Takataura kuti takatanga rini togona kuti pedza kana kafirimu rese rekamera tichisasa but anyway nyaya iripo nhasi ndeyenyaya ichicken Chama album rinoda kubuda mixtape. In fact mixtape rinoda kubuda anytime soon. Munenge manharo zviri panozopera July rinenge rakazara munyika yese yeZimbabwe. It's a good project rakabatanidzwa nemaproducers akasiyana-siyana rine every type of music. Zvese zvamunoda kunzwa zviripo ipapo. Saka tirongoti watch out for Chicken and Chama. Anyway you there gadzirira inzeve munogona kunakirwa singaiti.